Hi, people. Hey, say. Hello, people. Hi, people. Ish, do it like that. I know the lighty. Good boy, guys. Yo, my God. Tindai Chirindo. What is this thing? I'm going to people need to be anyway, Ashby, Muchai, Mutunu, Nash, would say, Kimori Saru died of power, could say, guys, like, seriously speaking, look at my eyes, look at me, like, what about? She said, hey, Moshe, brother, uncle, could say, guys, Julie will say, Serena, she say, very boy, guys. Guys, it's not fun. Like, seriously speaking, it's not even fun. Why am I? Yo. Na my mind no go now say we was at them like what about guys Roman na tombo vata kana kudzitishwa mahwa hede nokanda vata 10 minutes ndamukira imi kundotara maplace zvindiro zvedishi ndasvika ndandipa number 1 manzwa number 1 pamutsetse wekusivr ndakavavhurira magedhi kuti ndokupfuraini chipinda ndakamira apo asingatozogwadza kuti ndachanamukirira because pasina presha pasina vanhu vakawanda asingambotoiti zvokutoti ndingatonzi ndamukirira chii makuseni akadero maona manje so ndochekutanga because I feel like what happened yesterday it escalated because I didn't have my place inangofunga kuti pamwewo asabda but zuro ndakati nonokei kuzoenda ko ndakasvika kwavhagwa nhasi ndikati I have to maona manje saka ndamukira I think nangoita almost like less than 30 minutes ndakatoona zvinhu zvangu zvese maona manje so that's the first thing yandakaita ndaitererawo zvaitangwa newanhu then zvamainsurance wawati zvese ndikabva ndazvibhadhara zvasvitwa zvese maona manje then tikabva ipapo guys istage by stage nyaya yachoni obviously munhu usada kuziva chaitika but ndikutangira kwazvatangira mumashure so definitely ndati nete pamwe ndisina simba rekunyatsokuti punch because like zvakatondiaffecta nezuro zvakaitika endewo ndasangazi kuti nhasiwo zvichafamba sei maona manje excuse me fana ndichimwa mvura ndapana kuona kapu saka I think zvasvika zvikandinyongonyorana zvokuti hope dzakaramba kuuya because ndanichifunga kuti ini ndaifunga kuti maplace angu ndichasvika ndomawana here ende ndichazvifambisa sei kuti zvinhu zvacho zvikanzi zvinobhadharwa zvofambiswa sei like it's my first time so ndasingazvizivi so I was also concerned obviously something yandatozondosa kuti ndakapedzera hope dzangu pasi then ndakavata and also nyaya iya yakangoitika nezuro pamwe yakangototaka kundibata mbichana but anyway inotambika inotambika mukurarama mana so from there ndabva ndindazokommunicata navo havana kundifonera nezuro kusvika nhasi saka ndazovatextira message I think around 9 am ndikavati ndiri pakati saka isusu takaagriya kuti tofanira kuita sei kusangana mutauni saka tosangana papi because ndandiri kucvr vakabva vatiudza kuti uyai kupi kubriside tachokwadi moziva kuti ndaingopfuura nekudivi ikoko kobva ndasingaziva kuti briside iri kupi chaiko saka ndazomirira friend yangu kuti ndiinde naye Washington anga ane malessons I could have gone now ashi but ari kuchikoro saka ari kudziluseti mazuva ano so shamwari yangu ndiye andazouya mutauni akatozoenda neniwo
since anzione vanhu usaenda uri wega enana someone. So vandamutsanangurira nyaya yacho yese anga sutoiziva shamwari yangu iyoyo. Then ndobva ndaita sei tanosangana navo paBriside kuna Spark uya. Sorry kana ndikupronounce sizvo handinasi kutoiziva nzvimbo iyi like ndonga ndakapfuura ka 2 or 3 nako saka ndasingatozivo ndokwairi Bristide kuya tadii tazofonera munhu wakanga vanhu vedu vatashandisa isusu vanga vari pano vatikapuwa naShugeta. I think that was the neutral way yekuti tisolve this. Maona manje moona tiri kufambirana zvakanaka ka zvese bho. Then tadii ndatoti tachiwati zvokuzoti ndofamba sei handizozivi, saka vataura naye zvakanaka vakati pamadirections ekuti ndinofamba sei ndo vakatungamira isu chiteerera. Ivo vava nemunhu wavo, ini ndine munhu wanguwo. Mwana manje mune mwanga nemunhu wake. Don't bad guys. Tadii paya pana kana utomboita kana issue paya ndobva taita sei tasvika kunguya kuya. And I was just quiet because I was advised not to talk to him, not to actually poke him or what. So I was just quiet. Tangoti yes, that was it. Then patachungamidzana kwatachienda. From there ndabva ndasvika panhu pachoni ndatanga tatarifewa kwamuri naninginani naShugeta wawati. So tokundomuzoona mota yakaita so mbatouya mupesa very friendly mukoma Vitalis vavo zvavo ndobva vatotanga kutaurirana vari muridzi wemota naivo vanogadzira mota. Ini ndakatongonyarara nemay friend we just quiet vaita zvinhu zvavo chida kunzwa kuti vachati kudii. So I was just ready kuti whatever zvavanenge vazongochaja ball but inini handisiri ava mari kuti oimozobhadhara. I was not gonna do that. Actually ini ndandiri kutoda kuti ndinopa ava vanhu vachoni varidzi vekambani vondinyorera receipt kuitira mangwana. Mwana manje ndodii paya ndobva ndati alright imimi maudzana zviri kuda zvese zvava wataura zvese like seriously I didn't have time to argue with him kuti no apa pakasangana ndofunga kudhara iwo pauda kuti papendwe pachoni hapasiripo wawati. So I was just pissed off. Ndakangotoneta ndakangomutarira achiita yese ari kuita. And sometimes you don't know, maybe the person angada kuprovoka. So ndakangotyorawo ndikangoti kana mapedza kutaurirana zvenyu zvese zvakuti ndozvida kugadzirwa ka inini ndakumbira kuti sei kuchitaura nemunhu ari kufanira kugadzira mota titi indini ndofanira kunegotiata naye era ndinegotiate naye pamberi penyu ndononegotiata naye kupi kwangu ndega because ini ndini ndofanira kuwirirana naye but anoda unowirirana naye saka tiri kuenda unonegotiata ka. Guys, the guys called my friend wandabva nayo vasingazive. So ndangonzwa statement yekuti toda kuti zvinhu zvipere. So I was confused kuti hamena kuti zvizvo zvavataura handiti. So vatitongosiyana nazvo vatambachita sechifamba nchina nemunhu wangu uyu. I'm not even joking. Andangoda muconfront murume uyu ndangoti let me just, you know what, leave this. It's not even worth it. Muona manje. Akunoudza friend yangu yandabva nayo kuti tikuda tipe kira yacho, tipe mari yacho. What? Iwo zuro takapedza 7 hours uchiita dramatic uchasei wakunoti friend yangu yandabva nayo woidedza wochiti isusu mukasati pamari yacho tonogadzira nevanhu vedu vatoziva. How though zvese takagirira pauyu, but why are you using my friend? Vandikati noza kuti handitombodi kana zvokumbomubvunza anything. Ndabva ndangonyarara. Then vanoudzawo mwewo asitombori inini nauyu watasharifewa ka 3 bits chamatalks vaudza the second person futi kuti munongotipa mayacho tinogasa kwedu kwatinogasa togasa panapa. Inini bhatora zvikanzira madam ndaita chokwadi kamudaro wapasi petsoka nemapesa anotoda mari kubva kwamuri because vatotaura kuti isusu hatida kugadzirwa panapa mota isusu toda kugadzirwa nevanhu vedu vatotoziva. Ndo zvanga zviudza mapesa anga asingazive, mapesa anga asitombori panhau iyi. And also the audacity yekutora munhu wangu inini
wandabva naye wochiti mutaura kuvaudza kuti ndiye munomuudza kuti iwewo usati gadzira mota yedu panapa tipe mari yacho yoda kuti gadzira tinogadzira nevanhu vedu mind you iri mari ida kugadzira nemunhu wangu akaramba so naanga uda kugadzira nemunhu wake. I was like no, I'm gonna do that pamberi peofisa tesakawirirana kuti kuti chii isusu tikushandisa madetails atapiwa nashugeti iwo hazvishandisa vako inazvishandisa angu because waramba vangu pamwe wavatrust saka definitely amangona trust yours so let's use the neutral conduct maona manje so ndakatotsvaga kumwe kwachoni kwekuti tiende kunokombea. I was like, you know what, I think kutoramba ndinavo vanhu ava zvogona kutozondikupa hasha personally zvoitika because ndandivangochila ndichivaona vachitanga vachiita so now inini hazvinoitira zvakanaka saka imimi nedhirama rese ramakaita zuro now you want money from me hamusida kuti mota yenyu igadzirwe yet imi maida kuti mota igadzirwe ndozvamaitaura zuva rese but ava vanhu hamuvazive mabva mavo kuti ndipei mari tinogadzirwa kune vanhu vedu kwandiri I feel like namiro zvaangori so saka vanangoti nazwa handimubvunzi ndobva ndati kuna baba wandarife ngati iwo Vitalis ndakupuwa naShugeti so meaning kuti inini ndauya kuzoita zvinhu zviri authentic ona manje ndazoita zvinhu zviri authentic zvinhu izvi zvine polisi mukati ndokumbirawo kuti undinyorere marisiti 2 yangu inini pepa randikuenda naro ndatondese ndarisiya kubo nechii nebepa rimwe randiri kusiyira baba ava on top of that police officer uyu akaita nyaya yedu ndiri kumutumira screenshot yakuda kuti ndabhadhara because nanjahwisisi kuti kana vachiti vari kuya nekuseri kwenyu kuti bhadharai mari yeti zuro baba ava vakapopota vachiti hanzi ndoda polisi pano da polisi pano so mari yangu kuseri vari kuidii isina pepa mukati meaning kuti inotonditi pamwe chi ini ndiri dununu ndakapusa handitozivi like vari kwasangotora mari anyhow kwandiri because if I had given him this cash chaizoitika ndechekuti airamba achidzoka aitoramba achidzoka kwandiri achiti because agona kuzoenda kuna officer vaivaka oti kuna officer chero nyaya hana kugadzira mota yangu yakafa or else agona kuenda kune insurance company yake yaoita zvaanoita inini ndozoita macost akawanda so I didn't understand the reason why he did this today, like seriously speaking. Ngona manje so vanangomuchilira zvangu vanangosiya zvakadero ndobva I don't care nyange vakantaurira mari yekuti $100 and then that's the amount yavatitaurira kuti $100 vanhu vachoni ndikati you know what inangu ndambozama kunegotiate but ndatoona kuti time yangu ndotopedza time yangu pano. Number 2 baba wada drama wanchazi kuti chichipitika here because iwe ungati wataurira kuti police officer uyu kuti wewe kuda kuti mota yako igadziriswe ndio zvauri kurwaririra mukati woinda nekuseri chatozonibva ndekuti waenda kubest friend yangu usingazivi wonomuti zvoni ngati nyaya ngaipere nyaya yakapera zuro chamwa when we signed my documents ese chese pana mupurisa tikanotaurira kuti kunogasa ndikabvuma ndikauya ndikati ndotobhadhara apa now akuchipa mari iyoyo usadzigadzirisire mota ndikati kana inini ndirinyorere ende Vitalis atsikawo madziro akati hakuna zvakadero mota ichazotogadzirwa pano ende haikuna kwairi kuenda ndikati inini handina time yekuti ndinoita macomparisons yawataura iyoyo ndakutongodhira naizvozvozvo because ndikabva panapa waifi vakatanga kuchinja vachinjirei tichiri panapa ndikati inampei ndava ndatora video nauyu Vitalis akati ina nangabasa nazvo tora video because ndo zviripo and ndo zvitoitika right now you are paying for the car tora video ndivhita tatokatora video yedu navhita aripo kuitira mangwana because mupurisa anga asipo kuti ndabhadhara because vanogona kuzondichinjira why wangouya nemupaka wakadai muzuva ranhasi yeti zuro wakanga utora mumwe mupaka ndobva ndabhadhara mari yangu paya tatora video yedu tinayo video iyoyo ndikati usabudisa because like handisi kutoda hangu kuti ndinge ndine long conversation navo handisi kuda inangobhadhara ndapedza kubhadhara topanana mapepa edu ndofonera mupurisa ndapona mupurisa ndoinda because ndanditora kuti
apparently ndaifanira kunge ndatowo kumasvingo muzuva ranhasi kuna mai vangu ndatokonwa kutoinda isusu kuti inini nanavhita takuita sei takutoita matransactions edu yo ari kokoko kwavo ukokoko tiri zii zvedu tapedza. So now akuzobuda kuti ndibva ndatovapa risira vakati mota yangu inopera rini, ndikati inini chii handizivi zvazvino because like ndaifanira kuziva inopera ndikati like seriously speaking mandita zveshe zvamamuchida ndazviita kusvika ndabhadhira mota. So now zvekuzoti inopera rini, I think you have to speak to these guys. So like matauro acho nangu maybe angada kuti pamwe tange tamukukonsulta vamhena I don't know. So inini zvandatozongoita pandaona pangobvunzwa kunzi inopera rini mota yakuchagara pana pamadhesi mangani, I had to call the police officer ndikabva ndavaudza ndo zviripo marisiti ndiri kutumirai zvese wawati ndatero paya ndobva ndavabvunza kuti inini ndavabvunzwawo kuti kana inini ndaita zvese zvaakataura pese pepezuro inini is it my issue kana kuti iproblem yangu yekuti ndafanira kuziva kuti mota iri kugaraji for 4 days 5 days. Officer akanaka kuti izvo hazvinenewe because waita zvose wabhadhwa dii zvekuti azoti vachazoitora next week kana next month hazvinenewe. Ndandichava navo ndikati officer ndikabva ndavaudza zvikati ndichataura navo kana mota yangu chii yanaka ndikati aiwa inini am done ndikabva ndapedza ndikati Vitalisi inini undoda kuti uzonditumirawo mapikita emota yakana yapera kuti zveshuwa mota yapera ipo pano kwete kuti vamwe vanhu vanzi ndo vazonogadzira toita evidence yedu tozitumira because nandichawisisi mwana manje. Saka pakupedzisira pacho I didn't have time yekuti ndisore ndididi because like it was just weird mwana, but ndangokwanisa hangu kuita sei ndakwanisa kungovaonekawo ndikati aiwa vakamboonana havashayane. That was it. Blacklist zvese koko. That's it. Like seriously speaking, I think I'm literally done with him. Like seriously speaking, maona manje. So that's the update. Because like I feel like we started this on Chelete TV. So I should just let you know kuti zvazopera sei. Kana pamwe achazoda kuuya nedzimwe neengo ipi inachaziviwo. So like seriously speaking I feel like it's now out of my life. Zvese ndaupdate zvese ndikaita and I was just shocked kuti aenda kufriend yangu achinoti ndipei mari yacho kuno kwandiswa kugasa panapa. So for me ndangoona nge mheno so ndangoda ngaigadzirwe nanompi mari ona mani. So that's what actually happened. So inini ndikuda sei ndakuda hangu pamwe kutomboti kasire kuva kusina hambo vatazuro madeko guys maona manje ndakatonyarawo maona manje asi ndakabva ndadzidza zvakawanda pamusoro pekufambawo murodhi umumu ndakadzidzawo guys achazivi kuti manje because ndambogara but danga ari muface to muface murume uyu aizoita the same thing here zvaanga achindiitira izvi ndombozvigaya mosa because mafesi vanokwanisa kuchallenjana ka pamavepu nemakutonzi ndokunongotobudisa yakati apa haiwa uyu toita zvatoda naiona inotambika. I'm not saying kuti pamwe ndizvaari kana kuti chii but maybe next one muchatozozwa pamwe andidedzera zvimwezve like seriously speaking I don't know ona manje handisati ndambona zvakadai ever. So I'm thinking saka drama lesero waita zviro you wanted me to give you Chelete ona manje inana kuya kwandiri like I'm telling you inana kuya kwandiri ainda kune friend yangu nemunhu anoshanda kuekera kunomuti zvondiri kuda mari yacho tipe heyo tinogadza kuvanhu vedu ndikazviramba ndikati aramba achidzoka kwandiri aramba achidzoka kwandiri aramba achidzoka ndingachingoti
mota yangu haina kufixwa kutondifiksawo kauko panenge da kutonditi how do you know kutanzi da kuti nyaya ipere kuda kuswiti toka kamunhu kuti da kuti nyaya ipere ndipei mari ini ndomupa mari manje iye kuti nyaya ipere tongoinda zvetondovharirwa tose naimi handimupurisa ipapo tozomupa mari sei tava kugaraji iri kairipo iri rakarikomendewa zvakanakisa indokupa sei keshi unopenga chete vanhu ka kana kumwa mvura ndakatokoniwa kumwa mvura like zuro wese kusvika nhasi patazobva ikoko takuti I'm going, I'm done, like nandichadi zvekuita anything to do with him. And I think zvangondirwadza kuti ungarova zvokwadi kuti dzamari tikana maawa mangani isati tadzama unitaura kuti andichinipa mari yacho ini hakusi kuti kundizvidza ikoko kunditi wakapata saka unokwanisa kungondipa mari yacho ni mangwana nendira mai vangu ini ndinoenda kwanyika ndafana kunge nditori kwanyika nhasi nditomwa madirwa chaiwo zvangu ndichitota mavhidhiyo namai vangu ndichombovapepa hangu ndamubloka ini ndingamublacklist like ndange haisi secret ndakazvitaura kuti ndikumubloka omubroka kwese nekuekera because ndichadei like kwaari handina business nayeni ndikaona kana ane staff yandotoda ndinongoskipa kandoenda pane mumwe ri panext hasiri yega anoita mabusiness but ona manje guys ndaitova neconfusion like isingatomboiti ende manje uona zvazoitwa fulfilled zvinhu zvacho zvese nhasi zvo but anyway inotambika hanzi nauyu neshamwari yangu naye anyatsondidauri shamwari shironika just deal with this ungosiyana nazvo because mari inotsvagwa ini jesu nasoti kuti yes anobvesa anguyekera guys handakupinda mulive ka sasataura nyaya ba mofanira kutotaura zvokutoti ndofanira kunge ndisi guys wigi yangu kai time yekuzodzokera kuna maikira ndandisina somehow vafanira kundisa ndofanira kuibata sei ina handisi kuigona ini sometimes ndofila kunge yaka like this like like mukoriheni like something like this seriously speaking like ndozongoona kana ndiri mumba yadai so inonge azoita wigi here kana yadai screenshot jesu like this nsaina ndigonini like this like what like seriously speaking make him like how like ndofanira kuiita sei ndomboidayo but ndomboita kunge chikepesi wigi I think kunaka yakanakisa iyo guys nongoti wigi ndamboidayo right ndamboidayo so ndinoita sei kuzama mastaira kuzama inini handisi kuziva kuti nokamwa seini saka ndamboidai like this ndozvechashi zvakambopinda kare kaizvi maizivere staira wakadai usati maimona vakababa panext pedu vakarohwa zura aya vakazorwa because vakabatiwa zvakabikana kupinda kumashops here asikana mundivigirawo zvemavheji kana mobva ikoko mazuva ano baba yakiki ari kuuya kana kuti kuma7 zvavo kana kuti kuma10 tichavaziva here pano hatichavazivisu wig for the
people. Ayo, yo. Ndikuitadza kuti inofana ku handinayo iyi inoita masairi maiyekera vakazokanganwa kundi akazo kungoikerei I think itype handine maybe kuti handina kuzvijaira ndina kuzvijairira kana kuti kudii tinoitimpau guys hair tutorials hair what dzavairongopinda zvemuziso haisi wigi wacho chera ndakarukwa akati forehead uko kwakangonaka ine mastairirwo ainoitwa but anoigona wacho ndiye akandiruka ina ndigoni manje no kana hatinakupuwa matutorials ese toita sei manje aina handifungi kuti ndichazoida ini yakasonwa iwivi kwete wigi guys iwivi kutojaira kuti ndazasokoma lingisvi gambote 1 2 or 3 people then ngavatandisekerera pano iwivi kutojara kuti wigi uku guys I wish ndimbopfekawo Brazilian wig Brazilian is calling me right now. Keep alive, guys. Keep alive. Keep alive, where it goes. Who be calling me? Can you wanna be young? Oh. Okay, guys, ndakuinda pane ndakuda kuinda ekera guys ndakuda kuekera sorry henyu ndichatozoita zvemangwana hangu maybe kausira mangwana ndakuinda ini ndakuinda pane shamwari yangu akufanira kusvika pano wandani naye masikati wandaenda naye ukokoko masikati yange yakanaka wani ndaikonyiweni ndoza hangu mawiga achizoikira hai maikimu ndoaudza kuti musandiisa zvotsvedza izvi zvonetsa izvi guys ndakuinda bhabai handichakwanire gai ndinoda unotambira shamwari yangu guys bhabai see you shamwari yangu ari kurashika muzhira bhabai guys